Right, muri Zimbabwe tine nyaya iri kunetsa panapa. Tiri kuona mayouth aya eZANU-PF vakagadha vachiita chinhu chavo chevaita ikoko uko kwakazoatendwa navamunangagwa navice president avo vavo vachizotaura kuti ini am a constitutionalist what zvataura. Chinhu wani chiri kundinetsa inini ndechekuti muZimbabwe iko zvinezvi these things hazvisi pakunyatsobvumidzwa zvekuungana muri mapolitical gatherings zvisezvikuitika zvanditi hazvisi kubvumidzwa. Why vakomana vese ava nga vakagadha mayouth ava vasina kusungwa? Zvinoreva here kuti ivo vanhu ava vane marights akawanda futi kudarika vanhu vaya vakasungwa kana kuti kudarika vanhu vese vemuZimbabwe. And why is it anatimba vari mukati? Because anatimba vakanosvika vakanogadha ndobva vatorwa unzayo haisingoyemanhingirikini neyamuri kuita muri kuungana muchiungana chiipa pandi ndobva vasungwa. But these people vakaitawo yavo gathering, why vasiri mukati vasina kutorwa? That's my question. Zvorero ivo vari pamusoro pemarights ende mamatiratidza mutemo unotaura kuti mumwe munhu ane marights ari pamusoro pemumwe because iye ari under a ruling party. Tichida kuzviziva kana zviri izvo zvamune muchite kana just in case kana muri izvo zvamuda kuzondipindura panapa. Ende ivo vacho vakabva vatoatenda ngirine yacho ivo president wavo vachitoti ini am a constitutionalist. Muconstitution macho imomo paripo here pakanzi vana venyu vane kuteera ivavo havafaniri kusungwa kana vachinge vaita zvinhu zviri constitution haizoselect kana yatongotaura iri kungotaura yakamirira munhu wese anonzi Zimbabwe vanhu vese vakangofanana haizomirire kutaura kuti iwewe because of kunditeera kana kuti unenge une mukuru inyini saka hakuzokwanise kunhuhwa. I mean guys, zviri fair. It's just a question. Zvinhu zvingondinetsa zvatonitadza kurara ndikati nogera pana mbobvunzwa because inini pamwe ndini ndega ndine mafungiro ega ndiri kuita. Ndoda kutoziva guys, please ndikumbiro help me, ndoda kuziva